pane song inonzi fadza mutengi wedoro, fadza mutengi wewawa. Uzodaro ndaifungidzira kuti pari kunzi fadza mutengi iwe wedoro. Like, nhasi ndisati no, pari kunzi fadza mutengi wedoro. Handiti saka mukazoona pane pamune muchitanzi hey uri kuita bootlicking hey chichi, relax my guy, tiri kufadza mutengi wedoro. Ukaona varume vakuru chaivo chaivo vachiita zvinhu zvinotyisa nekushamisa kuti nhayedeyo murume mukuru ari kuita zvinhu zvakadai so, please leave them. Handiti vari kufadza mutengi wedoro, mutengi wehwahwa. Hanzi kana akati alright, ngatisiyane nyaya yacho. But the song yakazoreleasirwa a video, and personally ndaona video iyoyo yakaipa. Ndakadai ndakati aiwa video yakaipa. Hanzi ndiani akaita video yayo, but alright, asi kazhinji kacho ndanga ari Blacks. Handiti aiwa yakaita naBazaleo Mako, ngoma Bazaleo Mako. Aiwa neZimbabwe we are working very hard and I love it. Ngoma Pop 10 makasota pa video yaya. Alana makaipa umana, you did very well. Asi nachikudzanga vanhu vachikomena achitanzi pane musikana aiwa aripo so hanzi aita kudai so achita hanzi musikana vanoona kuti tara ari kumutsvaga, ari kutsvagwa musikana iyoyo, musikana iyoyo wakaita nhingirini hanzi uri kutsvagwa. Saka please ita kuti uonekwe ka waiziva. I would like to hear what you guys think about the song inonzi fadza mutengi wedoro, yakaimbwa na Alana namukoma wangu anonzi Pop 10. Anditika yakamboda kuti takanenga muroma meno zvakamboitika nonga muri kuziva nyaya dzacho. We did some of the videos on this channel, you can go and check out. Paitaura nyaya yekunzi pakazonetsa netsa, uyo achiti anzi ndeyangu, Nash TV achiti ndeyangu, uyo achiti ndeyangu, uyo achiti ndeyangu. Alright, I'm not saying Nash TV yakati ndeyangu, but paine munhu aiti ndeyangu, uyo achiti ndeyangu, uyo achiti ndeyangu. Pakazodidi, but I think panenge vakazotaurirana. And ndakatozonza zvichinzi haro vanenge vachitozita mamwe maprojects, saka it's a good thing. Let me know what you think. Unozati chika, let me tell you something. We should be doing reviews emasongs aya tichikuratidza song yacho, but it's unfortunate. It's dauti kana uchikwanisa, you can go and check out anonzi reaction videos. Go and check out anonzi reaction videos. Ukatarisa chiro even ana Nicki Minaj chaivo chero nani even ana Buffalo Soldier vanonyatsoziva zvinhu zvinoitika chaizvo in the real world. Handiti ukavatarisa vanhu ivavo vane pavanotaura like vanoitira anonzi reaction videos. Isusu ka YouTubers, we should be doing reaction videos, but it's difficult to do a reaction video in Zimbabwe because ukadaita reaction video unoswera warwa necopyright. Amena kuti munhu akauya neidea yekuti chinhu chinonzi copyright strike, handisi kuti munhu iye akanyatsokuzviwana kupi chese. Munhu iye akauya nezvinhu zvisiri izvo. It's wrong. It's totally wrong. We should not be doing that to each other. Iko zvino ndiri kutaura nezvevideo handisiri kukuratidzai, ndiri kufanira kunge ndichitokuratidza video ichitoplaya ndichikuti tesai muone apa. Musikana wandiri kutaura ndeuyu, uyu wandiri kutaura uyu. Handisika, I'm not saying Pop 10 andorwa necopyright strike, but I am saying nyaya dzekurwa nemacopyright strike muZimbabwe dzakawandisa. Ndogona kuita nhasi, then panoita mumwe anoenda kwaari Pop 10 unoti right, pane mufesi anonzi Gunda handitomupwanyira channel, akaisa video yako pachannel pako, handiti obva atomurovera, obva atorwa necopyright strike. Saka vanhu ameno zvinhu zviri tricky. Anyway, alright, that was not the story yataida kutaura nezvayo. Let me just say song yakagonekwa. You can go and check out the song pa channel ya Pop 10 Yard Boy. You will love the song, and I'll see you in the next video.